vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadii zvenyu mukomanashi, ndiri mukadzi ane makore 51 ekuberekwa. Inini ndiroda kureurura kuti ndiri muroyi mukuru mukomanashi. Nyaya yangu yakamira sekudai so: uroyi handina kuhutsvaka nekuhuda, asi inhaka yandakasiyirwa navatete vangu mukusaziva. Inini ndakakurira kunonzi kusotososi kwagutu ndichigara nevabereki vedu. Baba vangu vaiva nehanzvadzi yavo yaiva sazita wangu. Tete vaigara kwaserima kwagutu ikoko zvakare, so maholidays vainditora, asi amai vangu vainge vasingadi zvachose mukomanashi, zvekuti amai vangu pose pandaienda kwavatete, amai vangu vaitorohwa nababa vangu kuti sei usingadi kuti mwana wangu ange achienda kuhama dzangu. Asi amai vaizobvunza kuti sei vasingatori vamwe vana vachingoda iyeyuyu chete, nekuti isusu takaberekwa tiri 4, asi vatete vaingoda inini basi. So ndakakura ndichingoenda kwavatete, asi amai vangu vakazoti mumwe musi ndichibva navo kuhuni vakarohwa pahuma apa neshiri yerudzi rwehurekure. Amai vakangoita mazuva 2 vachichema musoro, vachingoti musoro ndiye sarai. Amai vakafa zvainge zvisina kana tsarukano. Iyezve ndo pandakabva ndazoziva kuti tete ndivo vainge varovesa amai vangu nezveshiri, shiri yavo iyoyo kuti vange vachifa. So ndakazokura tava kugara nababa. Tete vakabva vazonditora ndikatanga kugara navo, asi vaingorwara. Ndipo pavakanditi ndinoda kuti unge uchiroorwa nemurume wangu, nekuti ndiwe wandakasarudza kuti unge uchizoita chimutsa mafiwa changu. Ndakati tete, kwete, hazvigone kukuparikai. Vakabva vati zviri nani, nekuti kana bamukuru vako vakatora umwe munhu wekunze, vana vako ava vanotambura, nekuti dambudziko randiinaro handichakwanisa kuita bonde kwenguva refu. Saka bamukuru vako ava vachazopedzisira vapoya vachitsvaka bonde kunze uko. Ndakazobvuma ndikabva ndazoparikwa navatete. Tete vakabva vatanga kuita dambudziko rekuti vainge vachimuka usiku vabva vatanga kuchema, hameno kuti vainge vachichemedzwa nei. Neniwo mukoma vaiti kana vakatanga kuchema paya ndaibva ndashaya hope zvachose. Mukomanashi dzimwe nguva zvandainge ndava kuita ndezvekuti vatete ava vaiti musi uyo wavanenge varara vachichema, mangwana acho ndaizomuka ndakachenuruka makumbo, ende inini ndaiva munhu wekutoti ndairara ndakageza, but ndaimuka makumbo angu ose awa aine shena, kuita sekunge munhu anenge arara achifamba mutunhu wakakura. Saka ndakazotanga kuudza vatete. Tete vakabva vazosvika pakurwara, ndipo pavakazondidana vakati vava kuda kufa, vakabva vati ivo vainge vaine zvavainge vachida kundiudza. Vakati, mwana wehanzvadzi yangu, ndinoda kuti zvinhu zviri muhozi unge uchizvitora uise mumba mako. Kana ndafa ndinoda kuti uzozvidzosera makare, asi usava newaunoudza. Ndakaita sekudaro. Inini handina kuziva kuti ndainge ndatopiwa uroyi, nekuti ivo vakangobata ruoko rwangu vakabva vati, mwana wehanzvadzi yangu, promise me kuti uchaita zvose izvo zvandakukumbira. Saka ndakabva ndatanga kuchema paya, vakabva vandipukuta misodzi vakati, munhu haachemwi achiri mupenyu. Ndikati, ko ingawani zvamati mava kuda kufa? Vakati, hongu, bati munhu haachemwiwi achiri mupenyu, nekuti since iwewe ndakakusarudza unokwanisa kuzonditevera. Ndokubva vandipukuta misodzi vakabva vati, kana ndikafa mwana wehanzvadzi yangu, paya bhokisi rangu parinenge rava kuiswa muguva, please ndapota mwana wehanzvadzi yangu usaswedera pedo, nekuti unonditevera. Zvekare utarise kusaidi. Zama kuti unge uchitarisa kusaidi uzonosvika vachizonodira ivhu muguva mangu. Pakangowana anenge adira ivhu zvinenge zvanaka, unenge wava kusanditevera, because tinenge tatopatsanurwa. Vakatanga kundiudza zvakawanda mukoma zvandainge ndisinganzwisisi. Ndakararama kuseni ndokubva ndamuka mukoma ndichinzwa kuti ndainge ndichirwadziwa kumusana kwangu uku
pagotsi apa pauro apa ndainge ndakatemererwa nyora dzaikwana idzo kuita 3, dzimwe 2 ndo dzainge dzakatemererwa kumusana, then imwe nyora ndo yainge yakatemererwa pachest pangu apa, uye ndikabva ndaona kuti ndainge ndagerwa vhudzi rekusikarudzi zvekare. Nanhasi uno mukoma kusikarudzi kwangu uku hakutomeri vhudzi zvachose. Tete vakabva vazofa, vanhu vakabva vatanga kuchema. Inini ndaingochemawo zviya zvekungoburitsa izwi asi ndisingaburitsi misodzi, nekuti tete vainge vakanditi handaitendedzwa kuti ndike ndichizovaburitsira misodzi. Zvekare takazoti tava kumakuva paya vanhu pavakatanga kudzikisa kofini ravatete nemaropo, ndakabva ndatocheuka zvangu ndikatarisa kune rimwe divi ndichitoita sekunge ndainge ndichirwadziwa, but vanhu chavasina kuziva ndechekuti tete vainge vandiudza kuti kana ndikangotarira izvi zvinhu zvichiitwa neniwo ndainge ndichizovatevera. Ndakabva ndazomirirawo kuti vanhu vange vachikanda ivhu, inini ndo pandakabva ndazoendawo paya ndikabva ndazokandawo ivhu. Tete vakazoti vavigwa, inini ndakabva ndazodzosera duri nerusero zvandainge ndanzi natete ndezvangu. Ndakatanga kuti ndakarara ndaidanwa neshamwari dzavatete, ndobva ndatobuda, ndobva ndatoona kutoti ko ingawani ava zvavari mainhingi, ko ingawani ava zvavari sekuru vanhingi. Ndaita sekunge ndiri kurota, but taitoenda kure kana kunana Zambia taisvika tichingoenda kunodya nyama, uye mudenga imomomo taipesana nevamwe varoi vachitoendawo kwavanenge vachienda kunoroya. So one day ndakapinda muhozi ndikaona nyoka chena neshiri iya yekuuraya amai vangu. Ndainge ndichida kutiza, asi nyoka iya ikabva yati, zvino iwe wava kuda kutitya, isusu takasiyiwa mumaoko ako, unoda kuti tinge tichiita sei? Ndipo payakati, hatikuurayi asi tinokubatsira kuurayisa mhandu dzako. Nyoka iyi yakabva yati iyo inoda poriji rezviyo rungwanani rwega rwega, manheru inenge ichida mabhonzo ehuku, then pagore inoda ropa. Zvinhu izvi ndo zvaidiwa zvekare nezvimwewo zvinhu zvainge zvirimo. Iya hurekure iya mukomanashi, ndipo pandakabva ndaziva kuti pese pandaita sekunge ndinorota ndainge ndichitonoroya ndiriko kuhope ikoko, uye chainge chiri chokwadi. Ndakabva ndatanga kuroya vana vaamai vangu kuti vaite marombe, ndikauraya baba vangu nedzimwe hanzvadzi dzavo ndichidzidya kujana. Mukomanashi, vana vangu ndakadya vose, handina kana 1 ari kurarama. Murume ndiye anondirwadza, murume wangu kani ndaimuda kani nemwoyo wangu. Anonymous crying. Now ndava kuita dambudziko rekuti panhamo ndinomera nzara idzi mukoma hakuna anokwanisa kudziona, but dzinenge dzichitomera nekuti ndo dzandinoshandisa paya patinenge tichipatsanura mutumbi weuyo watinenge tichida kudya, uyo wandinenge ndaisa pachijana. Hatiiti zvekushandisa mapanga kwete. Inini ndine nzara dzakarodza kuita kunge mapanga, uye ndinozotozvibata mushure mekunge ndava kutoona kutoti ndava kutorwera rute panapa, kunyanya musi unouya coffin mumba. Kana ndikapfuura nepanenge paine makuva, kunyanya kana paine guva riya rinenge richiri idzva, ndinozopatika ndatovako kumakuva ikoko ndava kurwera mate. Mukomanashi, a few days ago ndakatoti ndichitofamba ndokubva ndadarika nekumbudzi uko, saka ndakabva ndaona kuti kwaiva neimwe mhuri yainge itori pakati pekutoviga. Mukoma ndakabva ndakoita sekunge ndinotenderera ndichidzurira zvimapundo pane rimwe guva. Shavi racho mukoma rainge ratondibata masikati. Mhuri iya yakati ichibvapo paguva motikari dzasimudzwa, ndakavatarira kusvika vava kusaoneka, ndokubva ndaenda paguva paya. Mukoma ndakabva ndazotoona kutoti painge paine mishonga iyo yainge yakasiyiwapo yakateiwa ipapo, zvekuti dai ndakabatapo mukoma ndingadai ndakaomerera ipapo kuzonosvika mangwana vachiuya kuzotarira guva remufi. Izvi mukoma zvakandivhundutsa, ndokubva ndadzokera kuna Queen ndikabva ndavaudza kuti
izvi ndo zvainge zvaitika kwandiri. Saka Queen vaya vakabva vatanga kuseka. Queen ava ndingangoti ndo vanokontrola kuno kunzvimbo kwandiri kuno kwandakazotenga stand nemurume wangu paainge achiri mupenyu kuno kuHarare. So ndivo vari in control. Saka ndakatransferiwa ndichibva kumusha ndichiunzwa maoko mavo. Saka kana yava nguva yechijana ndinoitira chijana changu kunoko, handichachiitira kumusha uko kwandainge ndakamboroorwa. Zvose nenyoka ndakazvitakura ndikabva ndauya nazvo kuno, zvinongogarawo muyadhi but hakuna anozviona zvinhu izvi. Makuseni ndinongozvibikirawo bota zvobva zvadya, then pagorewo ndinobva ndazosarudzawo wekuti ndinge ndichizongosacrifice. But dambudziko ravapo nderekuti vamwe vangu vakabva vatanga kundiseka apo pandakati handisisina kana mwana wekuti ndirambe ndichingoisa pachijana. Ndakavabvunza kuti ko munogosekeiko? Vakabva vazondiudza kuti sezvo ndisisina wekuisa pachijana zvinoreva kuti inini ndini ndava kufanira kuti ndinge ndichizoiswa pachijana. But gore racho havana kundiudza. Zvinhu zvava kungogara zvichingondivhiringidza mupfungwa, kurarama usingazivi kuti zuva rekufa kwangu nderipi. Pandakajoiniswa zvinhu izvi mukoma, vose vandaitaura navo vaiita sekunge ivo vanokwanisa kuzondiudza zuva rekufa kwangu uye nekuti ndichazofa sei. But now mukoma Nashe ndiri kuudzwa kuti very soon ndiniwo ndichaiswa pachijana. Ipapapa ndakatoti Mwari wangu, because pane vamwewo vakaisa vana vavo pazvijana. Inini ndikabva ndati at least ndakwanisawo kurarama until the next chijana. Ndipo sitereiwo nyaya yangu, ndinoda kurasa zvinhu izvi, but kana ndikangogara ndada kufamba ndichizvirasa zvinhu izvi zvinotoreva kutoti ndinenge ndatova against ava Queen ava vanoti controller ende vane masimba. Handizivi kuti advice nehelp yandingapiwa nedare renyu ihelp yakaita sei. Inini hangu handidi vanhu vanonditorera machance, because Queen ava kuno kunzvimbo kwatinotogara kutori nemachechi ariko atinotoziva kutoti zvinoitwa ikoko kunyange zviine kambiri mukati but ndezvenhema. Saka handidi kuriska upenyu hwangu nevanhu vanenge vachidawo kungotorawo zvavo machance paupenyu hwangu, nekuti ndikangogara ndabuda mumba ndichiti ndikuda kuenda kunobatsirwa, ivo Queen vanobva vazviziva. Zvinhu izvi zvinokwanisa kundipandukira senyoka iyo mukoma, nyoka yavatete. Iyo inokwanisa inotobhururuka kudai mumhepo. Saka ndisati ndatosvika uko kwandinenge ndichienda, kana kuri kunzi ndikuenda kune munhu asina masimba, inobhururuka ikauya ikabva yandiruma. Please ndibatsireiwo muri yeZimbabwe, handichazvidi zvinhu izvi. Dzimwe nguva ndinoti kana ndakarara paya musi wandinenge ndisina kuenda kunoroya, ndinobva ndatanga kuzvibvunza kuti zvino hama zvandakapedza, vana vaamai vangu zvandakavapedza, murume wangu wandaida nemwoyo wangu wose zvandakamudya, ko vana vangu zvandakavadya, ko nhasi ko kana ndikangomuka ndakati kungunya, zvinoreva here kuti ndichazoitawo rufu rwekuti ndinovigwa nevatorwa, ndichivigwa nevavakidzani zvekare nemalodgers angu? Handisisina hama inosvika pamba pangu, nekuti wose anenge asvika pamba pangu kana ari weukama anototi ange achiyamwiwa nayo nyoka iyi inofarira sei kuyamwa ropa rehama dzangu, ichingotesta ichiti uyu pandichazomudya uyu ndichanakidzwa. Please ndibatsireiwo muri yeZimbabwe. Hey, vidari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Please ngatizamewo kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Hanzi kwatinogara, mazvinzwa ka, hanzi kwatinogara kuna Queen Mother vanokontrola ikoko kwandinogara kwandakatenga stand nemurume wangu. Kune machechi ariko, but machechi awa tinotozviziva kuti haana kana simba zvachose pamusoro paQueen Mother. She has authority over those churches. Akomanaka zvakangooma hazvo veduwe. Asi let us talk about this issue in the comment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma Nashe, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa
chitafura changu. Inini ndauyawo paplatform penyu mukoma kuti ndinge ndichizoreurura izvo zvakaitwa nevabereki vangu. Inini mukoma pandainge ndichiri muform 2 ndakabva ndatanga kudanana nevamwe ticha ava vaitozivikanwa nevabereki vangu kuti ndiri kudanana navo. Ticha ava ndo vakatobhadharira my big sister O level exams. Saka zvinhu zvezvo zvekuti it was being swept under the carpet. Apa ticha ava vainge vakatoroora zvavo ndokubva vazondimitisa. Vakandimitisa ndichangotanga form 3 yangu. But vabereki zvavakazoita, I think vakazoita kahwetsinye muarea mekwedu, vakabva vazosarudza uyo mukomana kumba kwavo tikangoti ndo vanhu vane zvimari, vakabva vangotanga kumuinvita pamba. Naturally mukoma, sezvo inini ndainge ndatotanga kutorara nevarume, uyu mukomana uyu taizoti paya kana tasiwa tiri toga, inini ndaizotanga kumusejusa because ivo vabereki vakakumbira mwana uyu kuti ange achiuya kuzondisira extra lessons apa vainge vava kutoziva kuti ndava nepamuviri. Saka mukomana uyu aiwanzokuya pamba pedu samwe past 6 tobva tatanga kudzidzisana inini ndichibika. Then ivo vabereki vaibva vangoronga karwendo mukoma zvekuti sometimes vaizotodzoka pamba zvekuma 10 wava usiku apa vanenge vamukumbira kuti asazondisiya ari oga. Rimwe zuva ndakazomusejisa zvekuti kana iye akabva atadza kuzvicontrola, mukoma ndakati ndaenda kunoshandura poto mukitchen ndikabva ndakurura nhumbi dzangu ndokubva ndangomonera Zambia chete ndikabva ndakiya do. Pandakazodzoka mukoma ndakabva ndamuti ndava kuenda kunogeza. Iye akangoseka zvake akati it is fine, ko homework yako. Ndikabva ndati Sara uchindiitira, akati unondipei? Ndikabva ndabvisa Zambia ndikati nditevere. Iye akazonditevera mukoma ndokubva tatanga kuita bonde. Then ndikabva ndaudza mama vakabva vatoenda vakanopopota pamba pavo. Ndikatozotorwa ndikatanga kutogarapo pamba apa, but takazorambana zvedu. Nanhasi uno mama vangu zvavanoita zvinorwadza. Mwana uyu vanoziva kuti mwana wani, ati mwana uyu achiri kutobhadharirwa school fees naamai vemukomana uyu akanyeperwa nevabereki vangu kuti iye akatoita zvekundibata chibharo akandimitisa. Since nyaya iyi yainge iine kakubatana chibharo mukati, hapana akamboda kuva very interested mairi. Ndikabva ndatongogamuchirwa. Nanhasi uno vanomuda sei mwana wangu uyu, but I know kuti he is not related at all kumai ex-husband. Ndakazoroorwa zvangu zvekare. Saka nyaya iyi ndinoti ndikada kuitaura, sisi vangu manje she threatens me. Vanobva vanditi kana ukangotaura murume wako tinomuudza kuti wakatanga kurara nevarume from a very young age, waitodanana naticha vako. Saka mukuzononyara ndinobva ndazongosiyana nazvo. Please advise me, what should I do from here going onwards? Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu, family confessions. Secret, kuita kuti mhuri yose inoita kuchengeta secret. Sure, kusiya mwana wenyu ane nhumbu aine mukomana wanting to trap that boy, and eventually the boy is trapped. Mova matoti wabata mwana wedu chibharo, mova matodzinga wenyu mwana pamba, obva atotanga kutonogara nema-in-laws. Apa mwana uyu achiri kungochengetwa nema-in-laws. Naizvinhu izvi zvikazobuda hazvizokanganisi here ukama hwevavakidzani, kuti muri vavakidzani nevavakidzani, yet mobva machengetedza maneighbors enyu mwana muzukuru asiri wavo. Hei, zvakangooma hazvo vedu we.